gamuchirai pano pachannel yenyu LM Novels, apo tinokupa kuremta kunanzva wega wega wemanovels akanyorwa naLewis Mahlatini. Nhasi tikupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu inonzi Mhungu. Nhasi tiri pachapter 4. Muverengi wenyu ndichinzi Tete Vimbai vekwaMasisiva. Semazuva ose tichangoita recap patikasira kuchapter 3. Tinoona Nancy achityaira vari mumotokari pamwe chete naAndre. Ndichaverenga chidimbu chekugumisira chemuchapter 3. Nancy akazoshamisika onzwa Andre oti, "Stop the car." Chii? Misa mota. Tikasova kesi yemasmuggling tinobva tasvika panyaya yaNtuli anti. Yes, this case seemed to be connected. Pawataura zvekuti Gatu poison, something clicked in my head. I know kuti Gatu poison chii ende uye kuti inowanika kupi. Nancy akamisa motokari, Andre achibva aenda pachigaro chemutyairi. Andre akavhetemeta motokari, Nancy akanyarara achifunga. Chitsauko 4. Vapasi panodya, vaJena nadirector vakanga vari muhofisi yavapasi panodya kumba kwavo kuMandara. Nguva dzakanga dzoti 21:23. Varume vakanga vomhanyidzana nenguva. Chero nguva veJoni vaizorovera vaNtuli nhare vachida kunzwa kuti zvaive zvafamba sei. Vatatu ava vakanga votya kuti zvaizozivikana kuti vaNtuli vaive vatorerwa mweya. Just make sure kuti media izive kuti chichaitika. Tikavhiringa ukama hwedu neSouth Africa tinenge tairasa. Vakadaro vapasi panodya vachidongorera nepafafitera sepane zvavaitarisira. Zvakaoma zvokwadi. Ndatuma maagenzi maviri andinovimba nawo kuti apenengure nyaya iyi. Andre inyanzvi, kungoti nedzimwe nguva anotaridza kupfava. Nancy anoita basa rake asina kana mwoyo. Director akadaro. Tadi tainvolva Ministry of Defense, akabvunza Jena, uye aive Minister of Foreign Affairs. Pasi panodya aive mukuru wezvekudzivirirwa kwenyika. Zvaive zvashamisa vakawanda kuti mutungamiri wenyika vachakanyuka sei vakanga vapa minista zvake chigaro vachisiya vatevedzeri vavo. Kuchiri kuseni kuti tipinze mauto munyaya iyi, plus we run the risk yekuburisa katsi musaga. Vakaramba vapasi panodya. Mambonzwa kuti wamatuma zviri kufamba sehere? Akabvunza Jena. Hongu, vane maleads avari kutevera. Vakapindura director. Vaudze vaite sevanoti kasirei, zvinhu hazvina kumira mushe. Andre naNancy vakanga vopinda mudhorobha. Vose vakanga vanyerere vachifunga. Nancy ndiye akazopunza runyararo paakati, "Saka wati unoziva Gatu poison kuti chii?" Hongu, language yakashandiswapo iFrench. French? Hongu, French yakavakwa semavakirwo akaitwa mutauro wemuno wemuAfrica. Nancy akaseka nhamo serugare. French nemutauro wedu zvaidyidzana pai. Izvo zvakamushamisa nekumusetsa. Akazobvunza achiti, "Unorevei apa?" Muchirungu, noun rinotevera adjective. Kureva kuti white dog zvinoreva muchishona kuti imbwa chena. Andre akambotura mafemo ndokuendera mberi achiti, "NechiFrench kunzi le chien blanche." Hove inonzi nechiFrench pronunciation yacho inonzi poisson. Keke rinonzi gâteau. X ari silent. Zvichireva kuti Gatu poison zvinoreva kuti cake fish. Since ndakuudza kuti adjective ndiro rinotanga, mavara atakawana akamirira pakati fish cake inzvimbo yatinoziva tose iyi. KuAvondale paembassy yeSouth Africa, vaShezi avo vakanga vari mumiririri wenyika iyi muZimbabwe vakanga vagere zvavo mumba yekutandara vakagota moto. Matonhorero akadai vakanga vasina kumajaira. Kwavo kuDurban kwaingove nemwaka mumwe chete chirimo. Vaive vaswededza sofa ravo pedyo chaipo nemoto. Vaive vagere akagarira kumbudyo kuti kana mbeva dzanzwa kucherwa kwaiitwa kune rimwe rutivi,
dzibude iye obva adzibata. Vaive zvavo voga, vantuli vaive vanonoka kuuya. Vashezi vakange vave neawari yese vakamirira varume vaviri vavakanga vatuma kuCrystal Lodge kana vapedza musangano. Vaviri vavakatuma vakanga vasina kana kutumira shoko kuzovazivisa nguva iripo. Izvi hazvina hazvo kunyanyovadya mwoyo, sezvo vaiziva kuti nepamusana pemuipiro waive vakaita zvinhu, musangano waigona kuzopera kana pakati peusiku chaipo. Vakasimudza komichi yavo yeputugadzike ndokuisa pamuromo kwave kukweva nhapitapi yaive yagadzirwa naChipo, uyo aivabikira. Iye Chipo aiva kugadzirira kuti achienda zvake kumba kwake. Zuva nezuva aipedza basa nenguva dze10 usiku odzokera nenguva dze6 mangwanani. Aive nerombo rakanaka rekuti aigara pedo neembasi iyi. Munzira inobva kudhorobha ichienda kuMount Pleasant, varume vakanga vari mumotokari nhema yerudzi rweBMW vakaona Shezi pakombiyuta yavo zvavo. Varume ava vakanga vakwanisa kupinda mulani yepamusha apa. LAN zvakamirira kuti Local Area Network. Network iyi inobatanidza makombiyuta ari panzvimbo imwe chete, sekubatanidzwa kunoitwa makombiyuta pasi rose neindaneti. PaSouth African Embassy paive pakachengetedzwa nemakamera eCCTV. Makamera awa aive akabatanidzwa neLAN, kureva kuti chero ipi kombiyuta yepamusha apa yaigona kuona zviri kuonekwa nemakombiyuta ichishandisa Wi-Fi. Chikwata chemuBMW chakakwanisa kupinda muLAN network yepamusha apa, zvekuti vakange vaona zvese zvepamusha apa. Varume vakasarudza kamera yaiona paive naShezi ndokumuona akagota moto zvake asingambozive kuti kunze kunei. VemuBMW vakaona kuti panzvimbo iyi paive pakachengetedzwa nemauto aive akapakatira zvombo zvinotyisa, vachibva vafunga rimwe zano. Varume ava vakanga vaita mazuva vachironga zano rekupinda naro. Vaiziva mushandiro nemufambiro waChipo. Aimbove mwana mudikiri. Chipo aitove mbuya zvavo. Plan B, gentlemen. Akadaro mumwe wavo achiburitsa kabhokisi kadiki kesimbi kaive pasi pechigaro. Akavhura ndokuburitsa rainge jekiseni. Iri richamuuraya nekukasika, mumwe wavo akadaro. Varume vakaona Chipo achibuda mumusha akabata kabhegi kake, vachibva vafambisa motokari vachienda nekwaizouya nako. Chipo akabuda pagedhi achibva afamba zvake akananga kumba kwake. Akasvika nepaive pakamira BMW akashamisika achinzwa odaidzwa, Chipo, mira! Chipo akabva angoti tuzu achishaya kuti izwi raive ramudana kubva mumotokari raive rani. Mumwe murume akaburuka achibva mumotokari ndokuenda paive naChipo, uyo aidedera serutsanga. Usatye, pinda! Chipo akada kuramba achibva azonzi, kana uchida kuona murume wako ari mupenyu uchaita sezvandikutaura. Chipo paakangonzwa nezvemurume wake akabva afamba achipinda mumotokari. Avemo mumwe murume akati kwaari achimupa jekiseni riya, You must give Shezi this note and find a way to put a drop of this on his skin. After you are done, come back with this syringe. Chipo akaudzwa izvi achisundidzirwa panze. Nepamusana pekutya, Chipo akafamba akananga kugedhi. Vachengeti vepanzvimbo iyi hapana kana chavakaona. Chipo akasvika achibva avaudza nemadzoga-dzoga achibva apinda. Apinda maiva naShezi akamuwana paive amusiya ari. Chipo, have you forgotten something? Akabvunza Shezi. No, I haven't. I have a note for you. A note? What note? Chipo akafamba achienda kuna Shezi achibva amutambidza kapepa kaakanga apiwa nevarume vemuBMW. Shezi akatambira ndokutanga kuverenga. Ari mushishi kudaro, Chipo akabva asvinira zvaiva mujekiseni riya risina tsono pahuro yaShezi. Shezi haana zvaakanzwa. Chipo akabva aoneka ndokubuda achibva achiita sechimbidza. Akabuda pagedhi ndokuenda kwaive nemotokari iya yerudzi rweBMW. Akasvikowana gonhi rakavhurika achibva apinda mumotokari. Motokari yakamutswa ichibva yaenda nerima. Andre akaita zvekubhururutsa motokari
akananga kumandara. Vaviri ava vakanga vanyerere zvavo, mumwe nemumwe achironga kuti vaizosvikoitei pafish cake. Iyo yaive nzvimbo yekudyira yemhando yepamusoro-soro. Panzvimbo iyi paidyiwa neshangwiti chete. Chikafu chepo chaidaidzira zvekuti waitombofunga waitomboita sekunge uri kubvisira rora. Vave pedyo, Andre akamisa motokari ndokuti, saka tichasvika tichiitei panzvimbo iyoyi? Hatidi kusvika tichiita zvehondo, Nancy akapindura. You are right, nekuti kana paripo pane mhondi tinogona kukurirwa, saka toaprocha sei? Ngatitsvagei information yese about the place and then we take it from there. Vaviri ava vakazotenderana kuti varovere mazvikokota wezvemakombiyuta muZSS runhare. Lepatov aive akwiridzirwa pabasa aiswa muZSS mushure mekunge akwanisa kushanda muchivande ari mukati memhondi dzaida kuparadza nyika yeZimbabwe. Kuburikidza neunyanzvi hwake, vemutemo vakakwanisa kumisa murume aizviti Mr. X. Lepa madii, akadaro Andre ari parunhare. Malolo wangu, toita seiku? Wairi kufona this time? Akadaira Lepatov. Anenge ari mahwani fata kufonera pimp. Anenge ari mahwani fata kufonera pimp. Andre akadaro achiseka. Ukaona zvasvika apo panenge paipa. Lepatov akaseka. Listen, ita fast utsvage information yese pamusoro pefish cake restaurant. Imvura shoma iyo. Ndoyambuka. Thanks, try to be quick. Andre akadimbira runhare achibva ati kuna Nancy, ngatidzokere kuRainbow Towers. Kune imwe Lydia ndasiya. Lydia? Andre akabvunza. Handi, Andre akanga atomutsa motokari paakadaro. Akatendeudza motokari ndokunanga kudhorobha. Padashboard nguva dzanga dzoti 22:19 kwakanga kwasara maawa mashoma kuti rive rimwe zuva. Director vakanga vavaudza kuti kana vazokundikana kuziva kuti aivauraya Ntuli aive ani, vaizenge vatadza basa. Vakasvika pahotera ndokunanga pafront office. Paive nemumwe musikana aive asiri uya wavaive vambosiya aripo. Vakanangapo Andre achibva ati, Masikati sister. Apa Andre aiburisa chitupa chake chebasa. Tiripo hedu makadiwo, ndingakubatsirei nei? Nepamusana pekuti nyaya iyi yaive yotambirwa muvhu, vashoma vaiziva kuti Ntuli aive aurawa. Vaiziva vakanga vatsindidzwa kuti vasamboti bufu nezvazvo. Ndingada kuziva mawaita anga ari paduty kuzvi 2-3 ikoko. What you mean veshift ya 2 to 10? Hongu, kowai mashift enyu akasiyana. Andapedzisira kuwana pano andiudza kuti shift yake yatanga na 3:30. Ndo zvazviri, ini ndatanga na 9:30, ndichapedza na 3:30 AM. Pakanaka. Saka mati, mirai ndikutsvagirei munhu achakuendesai kuna manager ari paduty. Manager akawanikwa achibva paAndre naNancy. Bepa rairatidza mahweta ese aishanda panguva dzaive dzabvunzwa naAndre. Vaviri vakabva vaita rombo rakanaka sezvo marekodzi akabva avaudza munhu aive aendesera Ntuli chikafu. Vakapiwa namba yake yerunhare vachibva vapiwazve kero yepaaigara. Zvairatidza sekuti vepahotera apa vakanga vasina kuudzwa nezvekuurawa kwaPrimrose. Andre naNancy vakatenda vachibva vafuratira vakananga kumotokari yaAndre. Andre aive asina kujaira motokari yaNancy. Excuse me. Vaviri havana kure kwavakaenda. Nancy akabva atambira runhare kubva kuna director. Muripi? Vakabvunza director. Tichangopfuura pashowgrounds. Tikuenda kukwadzana extension, akapindura Nancy. Tendaukai, endai kuSouth African Embassy, kune zvaitika. Nhare yaive paloudspeaker. Nekudaro Andre akanzwa zvese zvaitaurwa izvi, achibva atendeudza motokari mu1 way. Pakanga paipa, saka zvese zvaigona kutoitwa. Kwaive neembassy iyi aikuziva sezvo aigaroendako. Vaviri ava vakafamba vachibvunzana kuti chaizvo chii chakanga chaitika. I hope it's not another murder, Andre akadaro.
Of course it is. Isu hatidanirwi nyaya dzekurovana kwamaiguru nesmall house ka, akapindura Nancy. Vasvika paembasi ndokuwana pazere mapurisa. Vakasvikoratidza zvitupa zvavo zvebasa ndokutenderwa kupinda. Vakananga mumba maibuda mapurisa ndokuona mutumbi wemunhu aive akaradzikwa pakapeti. Andrea akamutarisa rumwe chete achibva amuziva. What the hell? Andrea akakanuka. Mauto aivemo akamutsanangura zvaive zvaitika. Tangonzwa shefu, tangonzwa vashezi vobowa tichibva tapinda. Vanga vachiita sevari kupererwa nemweya wekufema vachibva vafa. Mumba mainhuwa tsvina yemunhu chaiyo. Izvi zvakashamisa Andre. Pane munhu wamuri kufungidzira kuti ndiye aita izvi here? Akabvunza Nancy akatarisa Mauto. Kwete, hapana. Ndiani kwangauraya ngirozi zvayo? Pane kapepa kataona kari pavari. Andre akatambidzwa kapepa kai ndokuverenga. Akatambidza Nancy apererwa. Kapepa aya kaive kakanzi Say a wish. I spent 17 to finish everyone. Apa ndo pakaperera chitsauko 4. Tinopfuurira mberi nechitsauko 5. Rambai muchingobatirana nesu. Ndatenda.